Makutume mambo aiwa zvinhu ipai anonzi Aaron Phiri. Wakabata bhaibheri woti izvo Mwari andibatsire mashoko ese andichataura ndechokwadi. Mwari andibatsire mashoko ese andichataura ndechokwadi. Gertrude ndo Hai, mashoko ese andichataura mudare muno Mwari andibatsire ndechokwadi. Taurisai dare richinzwama. Samuel Phiri. Samuel Komana ari paseri penyu. mashoko mamwe chete vana. Pamusoro mbambe. Nyaya iyi inyaya yakati rebei sekona kwandinoita but inopfupiriswa nemi. Aaron Phiri, taurira mambo nyaya yawakakwira matare. Saka munozo ndingiri mandidi yakanaka. Musoro mambo. Ndari munoti hai pana kuti right, yakamira senyai. Pamusoro mambo. Ndakati musi wa2 May mwedzi last month. Ndakati ndichibva kubasa ndakaona mudzimai asipo pamba. Kuona mudzimai asipo pamba nenhumbi dzake nedzevana. Asi pakubuda kwaakaita akambenge arayira achiti ari kuenda kumusha kugwanda kumanyaradzwa. Akati ari kuendepi? Akati ari kuenda kumusha kugwanda kumanyaradzwa. Mabudiro akaita pamba. Asi achibuda pamba ndakazoshamisa ndibva kubasa ndikaona kumba musisina nhumbi dzake nedzevana. Uri musi weSaturday. Murume uyabuda muno mwedzi samba yaenda wechichichi. Chatasisa mmoja. Aiwa. Tokudana yake. Mbona zvazvo kureva. Hapana zvozvo. Ngamudedzo. Mudzedzo. Timudzedzo. Yendera mberi tichitonzwa baba. Makati akati ndikuenda kumanyaradzwa kumusha kugwanda. Uri musi weSaturday, uri musi wa2 May last month. Musi wa2 wacho kusvika musi wachazoti musi wa4 5 here uri musi wechipiri. Pakauya nhume dzichibva kumba kwaari kugara vachidudza vachiti mudzimai wako ari kuno, takangoona munhu auya warutsvara kwacho. Mamiro yakaita nhamo yangu. Ini ivo vakabva vandibvunza kuti uri kufungei, tiri kunzwa mashoko ako. Ndikati inini mudzimai wangu ndiri kuzoti aenda kugwanda kumusha. Kuti ari kumba kweini handizvizivi. kumba kwanu? Warutsvara. Warutsvara ndiani? Ndori chiche chake mukadzi ndiri tukubvunza. Endera mberi tinzi. Unoenda panzi. Saka nhume dzauya vakauya neshoko rokunzi tatatumwa navarutsvara tinzwe kuti uri kuti kudii pamusoro pezvaitika. Ndaona mhuri yako yangouya kuno kumba. Ndikati inini mhuri yangu yaikuko chirudzii, kuda mudzimai wangu nevana. Tafamba sei? Zvikanzi hatizivi, tangoona munhu angosvika nevanhu vauya navo. Saka nhume dze dzakabva dzaenda dzobva dzaenderatu. Havana kuzodzwa nemhinduro. Ende taura. Saka wewe nyaya yako ndekuti kudii zvinofana. Zvaruta zvinobvunzika kucho. Nyaya yangu iri pakuti mudzimai wangu akatorwa ari kumba kwarutsvara. Chii rutsvara? Hamuna ukama na rutsvara wacho? Ndina ukama taenda matatisi chechi. Iyo ukati ari kudei ikoko mbozo. Ona kutoona yeye.
kubva pawakaenda ndobva ndandombotaura naye kana foni yake Ngezi ndeiti kwandiri. Ndio ambo yajira. Ndiye ari papa. Mukozvitaura here izvi? Muri kuitei kwatitsvara? Kutsvara ndakaenda nenaye kuti vana vandinavo vasimundegara navo. Taurisai amai. Kwarutsvara ndakaenda nenaye kuti vana vandinavo vasimundegara navo. Muchireva uyu agirapo. Vana vese makaita asi uyu. Mune vana vangani? Ndiye vanhu ndiyo kwatitsvara. Mane nguva yakadii muchigara nemurume uyu? Asina vana nemu. Achikuchengetai muri mudzimai uyu? Saka mwana mune vana vaviri, mukuru ane makore mangai? 3 years. Ko uyu mudiki ane 4. 4 years iri mwana diki ere 4 months. Wekutanga hasi wava futi makangororwa mune mwana wenyu. Okay. Right. Ndurutara wacho asi ndiyo wakagara uko. Shamwari unonzani? Taura zvatinonzwa kasi mataurira waita uchitaura namai ava. Mai ava titsanangurire zvokubva zvakafamba sei? Kuti uite vana vaviri nemudzimai womunhu. Wati unoita zvekutengesa vanhu. Saka taura kanyaya kaitika ukati vari kuda vana ka zvoita vanenge uonekwa unotora vana uchipa vanhu. Chii chakaitika? Mai vakakuvinga? Havana kukuvinga? Kozvokuzoti vanoda vana wakazva upi? Nachamwa apari mika tisi tiri kubvunza. Wanditi wewe mai avaiti vari kuda vana. Iwo ndikakubvunza kuti vakakuvinga here ukati kwete. Ndiwe wewe ndiwo wakavavinga. Kozvokuzoti vanoda vana wakazva kupi? Saka wakaenda wakanovanyinga kumaitaurana sei? Taurana chii? Hamsuri mbombe. Takaita consultation na mai ava nababa ava. Ava mai vakataurira dare rakaita consultation vachitoti ini ndindakatora mukomana wekuti andiitise mwana nekuti baba ava vaite mwana. Hazvisiri mama. Wakamutora pai mama muona kuti mukomana uyu nababa vane ukama hwekuti vaiisirana zvinhu mufiriji. Saka uyaitumwa nevabereka vakachinotora zvinhu mufiriji kwevava. Ndokubva azosvika kufiriji baba avasipo amai ndobva vamukopembedza ndobva arova. Ndizvo zvinhu zvamataura. saka mai apa vaiti vanoda vana waizviziva kuti vari kugere pamba pababa kwakaregerei kuvati madi mabva apa kamuda kuti ite vana pamurume wamuri apa mouya tota vana muri kuno pane kuti muitire vana venyu pamba pemunhu. Vakaita mwana upi? Vadzokera kupi? Kumba kwako ndekupi?
Saka uri kuti vana ava wakavaita varambwa here? Saka uri kunditaurira kuti kudii uchiti kana uchiti wakaita vana ava vasiri kumba ikoko? Pakaita mwana wekutanga. Pakaitika mwana wekutanga. Amai ava vakava kumba. Pakaitika mwana wechitatu. Amai vanga vasiri kumba. Asi wekutanga wakaita iyi wakamuita uchiziva kuti ari murume wako. Saka waiti iwewe mwana wako iwewe naamai ava ari kune umwe murume zvaizofamba sei? Pakanaka ndiwe unonzwa nechemari wanzwa nyaya iyi ndonga wachibvunza kuti mukadzi wangu ari kutsvake kwarutsvara kwarutsvara ando zvawanga uchitsvaga wazvinzwa kwai vite ikoko murora weko murume wake exactly kwanzi chii chimwe vana vazi vangu vana vake asi mushu akamukadzi wanga akapfamba nenhumbi ushu ndiye rutsvara kasiyei avanisenguwanga ndashoka kutoti ndambonisiririsa kusiya zvakawanda mbuye papa mutswara wacho ndimufundisi wavo using chimufundisi ndezvo zvakadaro ndimukuru kwamwasha so isusu semwana ndimukuru kwamwasha nevatswarikadzi zvakare ndiri zvakawanda zvanditombabatsira kumaini in terms of politics so I was shocked ndichiforera so mambo ukukumbirawo kubatsira murume handizive kuti ngabatsira ndimi ngatibatsira because munomu chigere emunhamamongezi asasangana magunaguna akadai so ndaikumbira kuti ndepamunokwanisa mambo tibatsire murume uyu musazvara kwake muhara haurai munhu asikazvara avo neadvantage yekutiwo mufundisi kansela kuzanipeu sasa chimbimo chizambia kunodana nemukadzi womunhu inda chikutsvaka muri mambo harisi kutora batsirewo tatozana ashata tinakwanisa kuti tiite election because munyika inotongwa yamamongezi ainoizvakanaka saka ndakatiri kubvunza kuti wanzwa nyaya iyi kuti uyu akaenda kwarutsvara chakaendera kwarutsvara inhau yekuti vana ava havasi vana vepachii havasi vana vanyonyi saka nhai shamwari yangu tisati hedu taenda panhau yekuti wakatora mukadzi wemunhu une mwana wako wakarerwa nemurume uyu uyu nhumbi yakazvagwa yauko asi umwe andakarerwa mumusherwe ava nemakore kwai ndio ane makore maka 9 mata ane 3 years 6 months ane 3 years 6 months todi nemwana wako wakarerwa nemurume uyu unodei shamwari pakurera mwana wemurume uyu maybe atingatanga tabvunza inini akandipa hangu mombe dzangu 4 mwana wake ndakarera kutanga pane wewe wechi2 ndine preparation yarandakatenga zvese ndini ndakaita mukadzi wangu achitaura kuti ndiri kugwanda kuvabereki vangu akauya akatora preparation pamba pangu izvozvi ndine stome ndekujet yandiri kubhadhara preparation yandakatenga $500 ndine preparation yandakatenga zvakare pemwana wokutanga mujetu zvakare tatonzwa ako kuwataura zvauri kuda kakushamwari tatopa mwana wechi2 mwana wechipiri ndo watokatenga zve500 wakateerera here wenzani kwaipa mwana wako wokutanga uyu wandakakurera kusvika pa3 chakadaro years nearly 4 years wonipawo mombe 4 tikunzwana here then panzi pane wechipiri uyo vakashandisa mari yavo inosvika $500 preparation izvi zvinotengerwa vanhu kudii kudii izvi wapanzwa here right then iwe shamwari unotipawo mombe 5 pamusoro peidzi dzekutora mudzimai wemunhu
Saka mombe dzako wewe dzinosika dzange dziri 9 ne$500. I'm sorry. Ndomukati kadai so tapedzera. Munhu atorwe. Sasa vanhu vabvedane vamwe. Tone vamwe tinde mberi nenye. Pane waya mambo. Oye. Tikuda wai inoenda kwa mambo chichi zvawakaita izvi. Ende wai wenga itodi wai zvezvi. Badala ni shamari. Mombe zinoyari. Taura nini? Aiwa. Muno muntu unotaurwa zvese. Wewe udari, unotaurira. Hausina date tokupa munhu. Tukausina tokupa. Zinoyari. Usekuti makuda zi. Mamzore mambo. Murudzo. Nombobuda. Mamzore mambo. Kwadzo wachano sara wewe baba. Sare. Iwo wanga wakarorere. Ande ndisatsvakire kuno. Ungazvitsvakire kuno. Uda dzedere kuti kuno tokupa here kuti aure. Vamufundire. Itere kupa. Vamufundire. Mapurisa ndinoda nyaya. Akanosunga shazhu ndiani? Shani. Afonerwe. Shazhu auya. Auya. Ane nyaya vati vane nyaya kukuti nevanonzi vamunhu. Kokomejasi. Aenda kumajiziri. Vamungu wapi? Vamungu ndo vari panapa. Andinovazive vamungu wapi. Vane nyaya pano. Vati tine nyaya kuno vatouya kuzoriporora. Tine nyaya kuno but tine nyaya kwamejasi. Wo saka vari apa. Chiatendea kwamejasi. Wozouya. Okay, it's fine. Sari. Saka ndeimuoya yakewo. Pamwani yakewo nyaya ina. Right. Chamari, urobudisa date. Tine date. Mamzore mambo. Akutauriwa shoma sembereke umwana akagara bhashi chitokutanga ndechekuti ndakanyara zvikuru ndichiona nauya itika chechipiri ndechekuti ndakapera simba ndichiona baba zvamuri kutaura zvienderana nekuti kuwana rini mombe idzi makutotorera nguva totongomwana hatiri kutombowanyemombe toziwana rini nawe kundiyanga chitomborogaro pasi sedare kumusha toona 21 days 21 days baba 21 days kubva nhasi 21 days ya ande pane zvimwe tingasorera nyaya yakatoshata ndirapa makagara panapa export abe 21 days panopera 21 days shamari